Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Fumani. Hey!
Chinango. Kumalizira. Será gombo. Nyota yoyo. Fumi na danda.
Ane chishoma gaisa memba kana kaswanda kajapezi. Chawanika kukigorolini. Koma ngekutika kuyabalonga singana ndabalonga.
ngoma kwa mimi. Bye bobo. Sana brai. Mabaya kana. Si. Yo. Sana mabaya. Iwe. Como mukita sika. Esimento mukita sika. Yo kwa msema
ngoma ko. Samre kim. Timbire ngoma.
Mada basa ipa gogo doro. Wanyowani vese ngavauya apa vari Nduze iwe taulewe. Nyote yo. Mulendo atuatisa mulendo oyo mbata tekere swinile nyera biache watawa sana mbata tekere akutawa yosogera rai muzo zikusiwa ngara ramania tajenda msatite tasia mbete wedi ulipa hai hilo manje nyeramu hapa wa mkuti nyima poti mkuma ndima poti sensa difisane wa msoro diwirani Nyararo. Ramia za muzisura sene familia muri bafodi. Ama dzebaba vari kuzisura midzimu tese tiri padhuze. Ve ukama we ava vanyowani vari midzimu yavo yanhasi tiripo here? Muri bafodi? Muri padhuze. Vanofana ndalewa mambo yomwe. Ndine mashoko anambotaura pamasure apa manzwisa here kuti hamuna. Ndalewa kunja bakala. Ndataura kuti kana kunze kwachena monditsvagira chii? Mauya nawo here? Maisa kupi? Vese magati vauya here? Kwa mzimu na nangu alibe kugwa mungabwelini sikubosi mensene tungachitika tumwezo. Vane mudzimu yasvika nhasi nevamwe isati yasvika yese aingauye zve1 day. Ne wana mbwa yanga penye sikubosi. Kana vana vembwa havasvinire zuva rimwe chete. Munango lero munango mawa. Machibesa munango mawa. Kamwe kanona kusvinira nhasi kamwe kusvinira kumanheru kana mangwana. Mashi. Ndoya kuti nkhani yanu yensinyi ngutandizanya ate mzimu igwe ifike pafasi yacho. Zvichireva kuti nhau dzenyu dzese ndinokubatsirai kusvika midzimu yese yauya kusvika panguva yacho. Patembe yakutandizani pamwepo pana anangonisangula anangonobasani minyambo anangonobasani nini. Panguva yekukubatsirai ipapo ndichasarudza vamwe ndichavapa minyambo vamwe handivapi. Kana ndichireva kuti ndikupai minyambo ndikureva kuti ndiri kutera kumusha kwako kuti iwe unobikawo rako doro uridzoka dzako ngoma ndiuye nditambewo.
Mzimu ulimbire pamwe pashe. Mzimu unofana kusimbira pamusha pawo. Ungalimbire lino mbali ayi. Aungamusimbira mamana. Nenya njalo ungamalire mbali. Kana wenzara aungamugutira kumba komwe munhu. Pasile miyambo mira. Apemwe. Atula imi nangu pasa. Miyambo mukanimangire mukakwe miyambo iyi. Zvikanzi miyambo yende unoturika muichengeta zvakanaka. Kulera mwaiyamba. Zvichireva kuti maitanga nyaya yacho. Kuimira panjira mukumana nautenda. Tikamirira panzira takusangana neurwere. Muzachita utenda nzanesa ku. Panozita urwere unozonetsa kuti usununguke. Mzimu ukhala wakalipa. Mzimu unenge wagumbuka. Njira ya mzimu ifunika kulondosedwa. Nzira yemudzimu inoda kutevezwa. Nzira chaiye. Sana. Tikuwirirana. Hapa ndikupasa mnyambo uyu. Apa ndikupa mnyambo uyu. Familia mukusishtiri. Veukama muri kuzviona here? Palibe. Minyambo ina kuti kulemesa mwini peswa dunji. Minyambo iyi musamulemedza uyu. Inopiwa baba kana mzadzi. Vatongi veuyu ndo vanopiwa minyambo iyi. Ofuma kazi. Iwo ndakupiwa amzadzi komana kana mzadzi sikana. Umwe kumpa pfupi tambirani minyambo. Iye muri padhuze chitambira minyambo iyi. Afunika msanga tipo iyi. Vakuda chuma mhando mbiri. Uyu. Tabwera nkaka. Mkaka wauya here? Wangoenda kutora mkaka nechuma cheblack newhite ndochango. Chabwera. Chauya. Chabwera. Hanzi chavapo. Hayi, uyu dzinaje chabwera ndikulera mwe chabwera. Uyu akabata zita kanonzi chauya. Chabwera. Chabwera. Chabwera zvinoda kuti chauya. Chabwera. Achidaidzwa adaidzwa chinzi chabwera. Chabwera. Funa munyamuli izvi zvantu. Aikiwe mankwara. Atome kusambikirwa apa. Shimira nkaka para konsani. Mankwara. Abezesa. Neiro. Uyu mbaba. Kutsera. Wa musukuridza murundi we. Leyo lijawa wa mwana. Iye bwana nani? Uyu auya nani uyu? Izaliruka. Mauya mese. Sakala ngondalisungira tukumbe. Mambo yokana tsinakale akana. Kumashure kwakambotambereka kuti asati. Kuyamba na kuyamba. Kutotanga neasuku. Bwera. Unouya. Kalongo shashikoni. Ko gate rake riri kupi? Zvakanaka. Ikabwera mwana lapashiwa akonze chintu chifuna kukonzedwa. Kana rauya motarisa vakomana vasekuru vagadzira zvinhu zvinoda kugadzirwa. Umbwera nzima. Mudzimu wake unouya. Zafika fazi yazampasa mnyambo hapa kana tafika fazi mwera. Kuzosvika nguva ikuzotambidzwawo zvakare minyambo sezvaitwa uyu. Asi nguva yake isati yakwana. Familia yashe uponi. Veukama veuyu vari kupi? Uyu kuuya wauya. Mchoseni sisi. Mubvisei bvudzi. Madredzi anga abuda. Mchoseni. Mubvisei madredzi aya. Familia yashe uponi. Veukama veuyu vari kupi? Ndiwe. Uyangana pana mnapashi. Uri kuona pane mukomana we? Pachita mhepo ziviri. Paita mhepo dziviri. Wanzwizisa? Pachita kararanda. Paita mweya wekaranda. Mzimu wakarofuna bwera kararanda kakupatira. Mudzimu kana uda kuti upinde kamweya kengozi kanobva kabata.
Chakuyamba chosani kalalanda. Chokutanga bvisa imwe wengozi. Kwanzeni mzimu upite tsogolo. Mugadzire mudzimu uchendera mberi. Moda mu balibe muchita munemba mazi. Kana zvakamira sezvizvi hamuna zvamuri kuita, muri kunyora mvura. Mabhi acho haverengeki. Palibe. Funika dzapita ngati murendi chese naye. Unofanira kuzouya kupinda mukati mutandare nasekuru vachitaura newe. Nenyaya yengozi. Akuru ari kuponi. Vakuru vacho vari ku. Yanganani mzimu wayamba gwete kubera mzimu. Tarisai mzimu ukatanga kuzunguzika wakuda kuuya. Amalizira kuyaruka. Anopesera akupenga zo. Kala kabwera kalalanda. Zvichireva kuti kamweya kengozi kaiye kanenge kapindira. Pana mzimu. Mzimu uripo. Tamangisa kalalanda akausiya mzimu pambuto. Chibvisai kamweya kengozi kaikaye muchisiya mzimu uri panzvimbo. Tintamangisa imwe pana kichiri mukakhala mukufuna. Tinobvisa kamweya kengozi kaikaye ndonge imi varidzi muchide kuti ikabviswe. Tingakakatizerini. Hatingamanikidzire. Besana. Tikuwirirana. Shikarangu chakwera. Gate rauya here. Mayangana. Marishaka here. Chizana lapasha nsena mchezo. Taurai nevakomana vese ava. Vamwana kukuudza kunowanika kuti gate rowanika papo. Ko hama yeuyu iripo here. Ariega. Imwepo hapo mpano. Iye mi vepano. Panango abwera yekha palibe munthu alibisabwira. Kana auya yega kuna munhu asinasawira. Muyanganene nkhuku. Mutsvagire huku. Muyanganene nkhuku kuti mugonzere. Mutsvagireyo huku agona kubatsirwa nasekuru. Apa muipo mpano muyanganene nkhuku mwe. Iye mive pano pamba pasekuru pano. Mutsvagire huku uyu. Tangu ali yekha. Nokuti ari yega. Alini yekha imwepo mulipo. Atingambo muti ari yega iye muripo pano. Munaye. Afunika pomwe shikarangu mwe. Pakudwa gate zvikare pari. Uya nani? Ko uyu anani uyu? Mwana nani? Wa form 4. Muyanganene nkombo. Mutsvagire mukombe uyu. Mwana kutambudzikawo sakata wati. Mutsvagire mukombe uyu nechuma chitema. Yoweni. Chingwanisira boko. Chinokwana muruoko. Kwete muuro. Vamugadzirire kana zvawanika izvozvo. Iyo nani? Koyo naniwo? Mawudereka. Muona mweyo mwana wewe. Muri kuona mwana uyu? Kana nkhondo ikufuti mweyo. Pane hondo yakakurisa iri pari. Ne pamwe ba kuchoka. Kana pamba pari kubva mwana uyu? Panini bwino. Hapana kumira zvakanaka. Nawe mudziko ino aikunja. Hatisi kureva munyika yeZimbabwe ino asi kunze. Kurati kunze kwenyika kwaanobva. Hakuna kumira zvakanaka. Muzukuru tarisirwa. Muzukuru batsirwa. Udaikirwa tumwa wakipa na spejo. Wakaisirwa dumwa rakaipa rine girazi. Jehova mwari uyu. Pese paunofamba unenge uchitariswa chete. Pene kulingi. Mzimu kafuna kugwapa. Mudzimu waida kuuya. Spejo kukwiribira. Asi girazi riri kudumwa riye riri kukwiribira. Riri pamba pako. Riri ti. Tititi. Chita tumwa spejo mwe nacho. Chita kuti dumwa rine girazi riye ribude. Napoto mbayanganiwa kwenseni kwa kupita. Haufani uchingotariswa kwese kwaunenge uchienda. Ichikusasa. Ndikupaita sabikiri wewe. Ana nhamu ngati yangu. Mpita na familia zako ngati. Unouya nehama dzako mukati umu. Sekuru vokubatsira. Sasa wanzwisisa pakubwera hapo pakuuya ndakukonzera kukapita pakubwera ndifuna kubweresa ndodo sekuru vakakubatsira ukaenda paunouya unofana kuenda netsvimbo Chimbo iripo nejira riripo ngotena jira rewhite apane black neredzo svipa richita pafunika pomwe richena pari kuda retso richita richena zvekare leretso rinoita yangane
Kwanza unotsvaga pisi yakadai. Inowanikwa iri pano padhuze panotsvagwa kati. Chese nalapashira. Unotaura nevakomana vasekuru vanokuudza rinowanika kupi? Umhanye unotsvaga jira racho. Mashopo noriona maimanje. Uyoyo. Mawe naye. Zvakanakai. Afunika kukonzedwa kulimba mwe. Anda kubatsirwa zvakasimba uyu. Chakuyamba asambikidwe iye. Chokutanga agezeswe iye. Mhepo dzitaramuke pari. Mzimu uripo. Mashi lero asi nhasi hauna kuuya. Paita chiveve waiti mzimu kada kupinda wobuda. Mashi ambwera lero. Asi nhasi uchauya. Unamfungaiza lapashi. Vachanomfungaidza vakomana umu. Kumana sima. Wasangana navo vadzimu. Funafungaisidwa. Funa mzimu wacha ubwerero. Meshamba chose. Madrezi ngabude. Oh, diredi yakubhatiwa. Nachigero ka. Tembere. Vita kwasizuriwa. Ndautonobviswa madrezi izvozvi. Kamanguyu usvike zvakanaka. Zvakanakai. Pane mumwera ane mashoko kana kureva? Pane mumwera angaveoni kutaura sekuru vanenge varikuda kukombera. Pana mnangwana mafala. Pane mumwe ane mashoko here? Kana veukamo ivava? Panangu mzalere ngati. Kana kuti muchazotaurira mukati? Chikaona chasitaurira mukati. Atsamulire na nyamuke. Chiva chaurirai vasumuke. Tunaimba chipuleti. Anatachizwa bwera ntomera tokupita. Anatachizwa bwera kupita. Ane zvake zvauya anongonopinda chibva pano. Toma na kutandiza mweya wa mzimu. Ndiri kutanga nekubatsira vave midzimu. Anangu mzafuna kutandiza. Vamwe vachazoda kubatsirwa munozobatsirwawo kushure kwokunge vabatsirwa vemidzimu ava. Oh. Takalemerewawo kapo pano. Tapesana. Tiri kuwirirana here? Chabwino atsamulire. Zvakanaka chivaimbirai. Alabashi nifuna mwenye bozi basi. Vakomana ruvaimwe chete.
For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.